In 2017 pane nhau yaingofamba angori mahunga ende panguva ine vamwe vanhu vasati vanyatsa kuziva kuti chokwadi chaimbova chipi. Panguva ine tikona vana tungwarara vachiuya nemautterances avo avari kuita seaingoitwa naGrace Mugabe mugore ra2017 pamwe chete Grace ndiye angooda aiwa kuzosucceeda Robert Gabriel Mugabe. Panguva ine pane mamwe mashoko anobuda panguva ino zvinzi aiwa Sidney Sekeramai was being tipped to take over from Mugabe. Mashoko ekuti some of the people aiwa they do not believe kuti kusubscribe like on the bell icon. Tibida pahendo aiwa ya Progress Mutsamusha anobuda achiposta his picture raSidney Sekeramai obudanyira achiti Sidney Sekeramai, the former defense minister in Robert Mugabe's cabinet, was long regarded within ZANU-PF as one of the president's most trusted lieutenants and was frequently described by political observers as Mugabe's blue-eyed boy. A soft-spoken but influential figure, Sekeramai held several senior portfolios over decades, including health, state security, and defense, positions that placed him at the center of the state's power machinery. His loyalty to Mugabe, liberation war credentials, and the relative distance from the factional infighting that plagued the ruling party led to persistent speculation that he was being quietly groomed as a possible successor should Mugabe step aside. Although that transition never materialized, Sekeramai's name regularly surfaced in succession debates as a compromise candidate who commanded respect across party lines and embodied continuity with Mugabe's long rule. Operation Restore Legacy stopped the plan and ED replaced Mugabe. Though mashikanobuda panguva ine anokunzi aiwa Sekeramai, he was a trusted person anokunzi after attaining influential portfolios over the decades. Panguva ine aionekwa kunzi aiwa he was the most trusted person aikwanisa kusucceeda Robert Gabriel Mugabe, but panguva ine maplans anoonekwa kunzi zvazobuda pachena kuti aiwa akatadza kusucceeda Mugabe. Vakomana veOperation Restore Legacy vakauya vakasweepa away everything and panguva ine ndo vamuri kuona vari into power. Pina comment section meludza fungira aimot kudi pamusoro the same chaos yavamo in the ruling party ZANU-PF. What do you think? Panguva ine tiona kuti mane mafactions, vamwe vachiti General ngavapinde, vamwe vachiti sapota Nata Gurei, vamwe vachisapota 2030. Pina comment section meludza fungira aimot kudi pamusoro wechitiko ichi. Don't subscribe or like, chit on the bell icon.